Music entertainment. I'm sorry, Sekuru Tasvu. Kana vachitaura mazuvano social media vanoti tadzifambira nyaya dzacho kana kuti aiwa vakadzifambira. Isu tavada kuti regai tuye pabhodha reZimbabwe neMozambique tadzifambira nyaya dzacho. Inyaya yei yatisvitsa kuna sekuru vanetsa pabhodha reZimbabwe neMozambique, sekuru Tasvu. Sekutaura kwataita kuti aiwa tadzifambira nyaya dzacho dzasekuru vanetsa sekuru Tasvu. Tawemza kuti regai tipinde mumatare, asi iye zvinezvi dare ratiri kupinda munomu hatisi kutaura nasekuru Tasvu, asi tiri kutaura nehomwe yasekuru Tasvu. Asi tinge chingwati sekuru Tasvu, makadii sekuru? Ndinofara, ameno makadiwa. Aiwa, tinotenda matibvumira kupinda mumatare. Vakawanda vangada kuziva kuti homwe yasekuru Tasvu, munhu iyeye asiri sekuru Tasvu ndiani chaizvo chaizvo? Zita rekuberekwa ndinonzi Gift Mzanenhamo. Makore ekurarama panyika ndine 47 years. So ameno munhu anonzi Gift akaberekerwa kupi? Ndakaberekerwa kwaZvimba, asi madzitateguru vari kuMozambique kupfingwa. Handitika vakawanda vangada kuziva kuti mukoma Gift basa rekuzoshandira vanhu, kurapa, kubata varoyi zvakatanga sei? Nekuti vazhinji vanoshedzwa nenzira dzakasiyana siyana, asi tinoziva kuti imimi pamakazoshedzwa kuzosara mava kuzonzi aiwa apa pane mudzimu unonzi sekuru Tasvu, zvakatanga sei? Ya, ndingangoti dzoke shure zvishoma shoma. Chakatanga kuitika toti ndine kumakore kuma 15 years. Ndakatanga ndichinamata. But kuchechi kwandaenda chaindinetsa ndechekuti ndakamboti rware ndokandasungirwa tsamba kugumbo chuma chechi. Ndikazoenda kupedza chikoro but ndandine chuma kugumbo. Ndichitonamata zvekutoprofita. Okay. Saka ndakazoti ndangofunga kuenda kunoona hama kupfingwa. Kuneko ndakuma 20 years. Pane rukuwa ronzi Zambezuro. Ndichinoyambukamo infact handina wandakaoneka ndiri kuenda kukati. Ndakangozvifunga kuti semwana anga akura abve zera. So ndine hope dzimwe dzandairota, ndichirota ndiri musango ndichichera makwenzi ndichiita sei. Saka ndaizvona nekuchechi hazvasingapindirani. Ndaiti kana munhu akauya so achida kurapa ndaigona kutenga ndamupa muteuro but ndamupa mushonga mune achipora. Okay. Saka ndaishaya kuti zvaibva nekupi. Saka ndakazowira mumvura ndichiyambuka uko. Handina pandakapedzisira kuzoziva kuti ndakazoziva ndabuda. Ndakaita zvokuma 10 days ndiri pasi pemvura. Okay. Saka vamwe ndakazonzwa chitsanangura kuti dai hama dzakaziva kuti avawira mvura dzakachema ndasingabudi. Chandakabuda nacho mumvura imomo ndine tsvimbo diki diki yandakabuda nayo inouya madzitateguru. Ndakatozokudziwa pakazoridzwa ngoma. Rega atore mukomana tsvimbo diki diki panzapo. Ndakabuda naye mvura nerimwe jira aparati pararei sekuti zvinhu zvaane mazuva. Ndabuda kudaro handina kuzokwanisa kuenda kuchechi. Ndabva ndasiya kuchechi. Tsvimbo yandakabuda nayo ndeishi. Yandakabuda nayo mvura. Ayaye kare. Nerimwe jira ringane black and white. Ndo zvandakakwanisa kubuda nazvo. Ndakatora nguva ndisiri muvanhu
usingataure nevanhu. Ndazotanga kutaura navanhu funga takupinda muvanhu. Vanhu vakuchiziva kuti ndo zvaakuitika tata kuma 25 years. Saka vedzinza vakazvigamuchira sei? Tinoziva kuti panotanga nyaya dzakadai so sekutaura kwamaita kuti mainamata. Handiti kudzinza ikoko kune vamwe zvakare vaiziva kuti vanenge vachiti sisi tichiita sei tiri kunamata. Masvika imi maakuti ndo zviri pandiri. Vakazvigamuchira sei? Vakazvigamuchira ndokuti vaitoziva kuti mudzimu wakanga uriko mumusha. Ndokuti mudzimu uri pandiri apo sekutenga sei zvinoitwa vamwe. Izvi ndezvedzinza. Saka pawakaenda uchifa wakataura kuti uchabata pamwana mudiki. Saka hazvina kuvashamisa. Ko vamainamata navo vazonzwa manje kuti munhu uyo atainamata ndo zvaakuita izvi. Tingati zvinongona zvakavashamisa kana kusavashamisa ndokuti dzimwe dzenguva vaigona kutondowanikidza ndichichena mushonga asi ndichienda kuchechi. Saka sekuru tichitarisa matambudziko ari kuuya nevazukuru zvisinei kuti muri kuvashandira kupi, matambudziko api? Zvinoitika pakurarama kwemhuri, matambudziko ari kuuya nawo, ari kuuya nematambudziko akasiyana siyana. Vamwe vari kuuya nematambudziko ekurwarirwa kana kurwa nezvinhu, dzingave nyanga, zvidhuma, zvikwambo, iri mishonga inenge yakabatirwa nedzinza kana nemhuri. Vamwe vanobatira kurima, vamwe vanobatira kuti vaite mari. Saka zvinenge zvakuzotambudza vamwe vasina zvavari kubhenefita pazvinhu izvozvo. Saka ndo matambudziko mamwe ari kuuya navazukuru kuti vagonenge vachibatsirika. Asi vese vari kuuya nematambudziko akadaro, kunyanya ekunzi munhu hauna kuberekwa wakaremara, wazotenga kurohwa nezvinhu, wakupenga, wakuita sei. Aiwa, ayo matambudziko vari kuuya nawo ndokuti vari kutotenda dzimwe hama dzavo dzokutodzokeredza dzaita zvakanaka. Kana kune vamwe vanhu vai vanenge vakabata mishonga yakaita sei vakuda kuidzorera vasaide, togona kuparadza mhepo iyoyo kuvanhu vakadaro. Saka munhu anouya nedambudziko sekuti ini ndine dambudziko rakadai here, kana kuti munhu anongoya padare sekuti asviona kuti dambudziko raya nemuzukuru idambudziko rakaita sei? Munhu haauye nekutaura nhau yake, anouya padare. Pane mudzimu unobata pahomwe yamukutaura nayo muzuva ranhasi, unonzi sekuru Tasvu. Unoshandisa girasi amuri kuona. Ndo panobuda nhau dzacho kuti wabva kwakati, nhau yako yakamira yakadai, uri kurwarirwa here kana kuti wabirwa here, zvese zvichibuda. Zvaunoziva nezvausingazivi uchidaira papi? Apa. Then wadaro wakuchipinda muno mudare muno, wakuchigadzirirwa. Isi mishonga yamuri kuona zvibhodhoro zvine mishonga yesedapa, zvinoshanda zvakasiyana. Chimwe nechimwe chine mushonga wacho. Zvokuti kana mwada ndokudze kuti ndokati yese irapa iyi, ndinobata ndichikudza idzinda nerimwe nerimwe pamushonga iri papa. Tiri kuona sekuru takubatai kuno kubhodha reZimbabwe neMozambique kuchikafa, kumushumbi kuchikafa uko. Chii chakaunza sekuru Tasvu kuno? Kuuya kwandakaita kuno handina kuuya ndega. Ruzhinji rufunga rwakanzwa mabatiro anoita basa vakangonzwawo kunzwa nasekuru Tasvu. Ndobva vatsvaga mbozha runhare dzehomwe, ndobva vafona sekuru tinokukumbirai muzotsikawo nzvimbo yechitsungo inova nzvimbo yemushumbi kuchitete chikafu. Ndobva ndavati kuti ndiuye tangai magadzisa chivanhu chinodikana mumusha. Ndobva vaenda kumhondoro inova sekuru Vakabva, ndo vanotungamirira nzvimbo kuno kwandiri kuno. Ndobva vapetera, ndobva vaisa badza, ndobva vadonedza nzvimbo, ndobva ndatambira kunzi aiwa uyai. Nhau yandakauyira kuno inhau yehuroyi, yekuparadza huroyi wanetsa muvanhu. Ndo nhau yavakandidedzera kuno kuti kune zvipini zviri kuitika makuna kuna, vanhu vakuromba mishonga yetsvera, vamwe yekurima vari kuurayana. Ndo vagara pasi sedunhu ravo kuti vawirirana kuti sekuru vauye. Mashandiro andinoita handina wandinodedza kuti uya kana kufonera. Vanhu vanoya vega, sekuona kwamukita vanhu hakuna anomanikidzwa kuti ndada kunzi ndimanikidzwa ndazombunyikidzwa. Aiwa kwete, vanhu vanoya nekuda kwavo, kuuya nematambudziko avo, ndivanoziva zvakaita mumisha mavo. Ende kuuya kwanenge vachiita kunozokonzesa kuti kudedzewa vamwe, ndoti vanhu vakagara muvanhu
sekuru kana vasvika vanogona kudana nemazita kuti nenge simuka uyapa nawe yakakamera yakati nenge simuka uyapa nawe yakakamera yakati. Saka ndokuenda kungoita mukurumbira wacho. Zambia, Mozambique vari kuyambuka vachiuya, DRC, Malawi vari kuuya munzvimbo ipi ino yechikafa kutera zita rasekuru Tasvu. Ngatiti kune mhuri inenge ichida kubatsirwa imo mativi mana enyika muno vanozvifambisa sei? Tobva tadzoka paya pambozha runhare paya ndopanotanga kubata paya then votaura nevakomana vataura nemakomana vosuma mudare zvakwavari kuti ivo ndoda kuuya pane humwere kana kuti vanenge vachibhuka sekuru kuti vaende mumusha mavo. Ndotinoziva kuti kugara kwako mazano vamwe vanenge vati kurei, vamwe vanenge vasingakwanisa kufamba kuti vachienda nzendo dzekure. Matare angu anobva apa, matare anobva pasi zvokuti vamwe vana kana vari chidikwa kana kutadza kuzvibata, saka vakada kuti ndiende mudzimba kumba kwavo ndokune kune madzitateguru avo. Zvakakosha kuti vave vachiwana service yangu. Mazano kana vachitaura pachirungu vanoti nyika yava global village. Ngatiti inini ndiri kunze kwenyika ndine matambudziko andiri kusangana nawo, asi handikwanisi kuti ndiuye kuzosangana nasekuru mudare. Ndinobatsirika sei? Apo panobatsirika. Mabatsiriko apanoita ndenda kushandisa girazi. Takuudza kuti saina mutupo wako nezita rako pagirazi apo. Andiri kunze kudiaspora. Kudiaspora ikoko saina mutupo wako nezita rako tendozvisa pagirazi apo. Ndakuchikupandira dare rako uri ikoko. Okay. Ameno zvakutaura mazano kunze anogona kushandirwa inonzi pass over the phone. Ndogona kugadzirira uri ikoko. Saka andipa girazi kuti ndavafarira chero. Ringori ordinary girazi iri rokuti ndotombogona kuti bukama naro ndichishevha ndebvu dzangu kana kuti iyi ndigirazi chete rematare. Iri girazi rematare. Nokuti zvimwe zvinhu zvinoonwa nasekuru apa iwe unogona kutadza kuzviona, asi apa ukatarisa iwe face yako unogona kuchiona. Asi kana takutsanangura dambudziko ratinenge tichiona apa richibuda apa iwe wakwanisa kuona. Saka igirazi rakabikwa rekuti kana pakaya munhu achipenga ndikamujambisa girazi anogona kupora nekumupa imwe mishonga. Kana pakaya munhu achinzi ada kusarenda zvinhu zvake zvamuremera mumusha aitadza kuwira nhama dzake akadarikana pagirazi apa rinogadzira futi mago back center girazi. Okay. Kudzorera usina kunetsana nehama yako kungoya uchigadzirwa pagirazi apa. Ndo zvarinobata zvakakosha. Dzimwe nyaya dzatinombonzwa mumasocial media ndedzekunzi vakuruwo zvakare vemachechi vari kuuya kunana sekuru Tasvu vachibatsirwa. Kana zvichiitika zviri kuitika here musingatauri zvenyu nemazita, ende kana vachiuya vanenge vachida kubatsirwa nyaya dzakaita sei? Ipapo regai ndikubatei kanditaure ndipindure ndichiti chinhu chese chinoitwa pasi pezuva hakuna chinhu chinoitwa chisina kuiswa gwenzini. Vangati vanganamate, asi kuti vanamate vaunganidze vanhu vaya tine mishonga yavanoyotsvaka kwatirisa ana sekuru yegwezva yechaunga kuti vanhu vaite sei vaungane neyekutsiga miri yavo kuti kune zvinhu zvavanobata zvigona kubatirira. Aiwa, tinosangana nevanhu vakasiyana siyana vachiuya kwatiriswa ana sekuru. Kosei vachizoti kana vamira pamberi pedu apa voti ana sekuru vakaipa? Zvazvinoita ndezvekuti vanenge vakuvhara vana kuti vasagone kuti vaite sei vauyiwo kwatiri vayambuke. Zvakafanana kana toti kune dzimwe chechi dziya dzana marange dzisingaende kana kuzvipatara, asi vamwe vakuru vanonzvenga vaita sei vachienda, asi vanhu vamwe vachivigwa. Hapana kuti mushonga wanzi wakaipa, hauna hapana wakaipa mushonga iri apa. Ndeye kutorapa vantu vachitotora gwezva nemarake nekutsigira mabhizinesi. Ndine vanhu vakawanda vamwe mamaini vaenda zvichero zvepasi izvi vakawanda vanakagadzira mamaini avo. Ndoti mupajekese mubude pachena ipapo kana muchiti munogadzira vemabhizinesi nevamamaini muri kureva here sekuru kuti munorombesa munodeura ropa? Aiwa, mishonga yangu haideuri ropa. Kune inodeura ropa kwiza isingadeuri ropa, asi yangu yandoshandisa haideuri ropa. Mishonga yekuti zvafanana tichida kugadzira maini
ndiri kugadzira nemishonga pasina ropa. Ndida kugadzira business, ndogadzira business rako pasina ropa. Pane bandi kana pari pamaini pane bandi risati rakupenya ndogona kugadzira bandi rivatanga kutovhurika. Ukada makeji takugadzira makeji. Hazvizonetsa here pamberi apo nokuti tinonzwa kuti hanzi ukaenda kuna sekuru vanosikokupa zvinhu zvavo vachitaura but iwewe nekufamba kwenguva hanzi imwe inozopinduka kana kuti yotanga kuita nyoka kana yozopinduka yotanga kudya vedzinza rekwako zvakuti mupatekese kuti vati vazukuru vari kuona munhu imwe azvipire kuti ini ndizekutsaura kwakaita sekuru regai nditese ndinobatsirwa. Ya ipapo mabvunza zvakanaka. Inini handirombese asi inini ndotoparadza urombwa. Zvidudzira kuti mishonga yangu yandinopa haisi yekurombesa, haisi yeropa. Ukaona uchipiwa mishonga ine mhiko inoyera kunzi aparidzwe umiridzo usiku, apadzvuriwe usiku, apaimbiwe usiku, mishonga yoyo aiwa siyai vazukuru. Munoona imwe inozonzi kana yakusiwa pakati pechivanze wonzi fushira nemagaro usina kupfeka. Kana yakufunga kwako uchipiwa mushonga unouti kudii? Ungautambire? Asi iyo inopiwa munhu achitambira ari umwe chete, asi ndi pamushonga yangu hapana mishonga yakadaro. Mishonga yangu ndeyekuyambutsa vazukuru. Ngati vatenda dzimwe nyaya dzatiri kunzwa dziri kunetsa kunyanya kumadzimai, nyaya dzenjuzu. Takunzwa kuti manjuzu uyu aita mari, manjuzu uyu aita mari. Kumatare kwenyu zviri kuherezeka? Manzwa ndadzoka pachitaura richiti shave kana mudzimu uri panapa hausi kutenga. Zviya zvana manjuzu zviya ndezvekutenga. Zvokuti anotongogadzirirwa wotongoombererwa utanga kutongoitwa achienda uko oombererwa tanga kuita achienda uko zvadhifarenti zvasiyana nezvi. Izvi ndezvedu zvepasi chigare zvechinyakare midzimu yedu yana mbuya naye ndakagovi ndo zvatiri kuita izvi. Tichinopedzisa sekuru saka pane nguva here yamunoti inini kana kuti nguva yatichatasira nevazukuru kuti ndaneta inini handichashandira regai mudzimu wacho ndichiuta ndobva kune vamwe. Inini handizvigone ndekuti inini mhepo kwayakaita kwandiri handira kuti aikukumbira kana kuti ndingadai ndoti tisingakanganisi. Ndine mamwe mashoko andakanzwa nemhuri kunzi akatsananguronzi pamudzimu mumisha medu hakuna aifa angari pasi pemakore 95. Asi munhu atisvika kuzoparara ari mwana 95. Waparara apo unototaura kuti aiwa ndabuda pahomwe ndichazobata pakati unenge wataura tireva kudara. Saka ina handira zvanokwanisa kutonga kuti ndingati ndaneta ndokuti ndakatotadza kuita mamwe mabasa nekuda kwemidzimu. Ngatidzokerai kudari. Tiri kuona kuti izvi tiri kuchikafa kubhodha kuchitate kunoku. Vamwe kwamungati uku ndokune sejari yenyu chaiyo chaiyo ndikupi ndoza kuti kunoku makashedzwa kuti muyozoita basa iri asi kwamunoshandira muri chaiko chaiko ndikupi sekuru? Ndinowanzobatira muHarare kubhevheti yawo ukuthi kana paina vazukuru vazhinji vamwe vanenge vachitida kundoona vanotevera mubhevheti yemo. Mashoko amungade kusiyira vazukuru vari kuona program pazuva ranhasi ndeyekuti chii? Mashoko andingade kusiyira vazukuru ndeyekuti kuna sekuru Tasvu uyai makasununguka, uyai mubatsirike. Musanyare nematambudziko enyu, uyai mubatsirike. Ese kana kunyanya matambudziko tinoziva kuti ana mai mumba kana ana baba mumba vanobuda vanoita sei. Ese matambudziko andinogadzira zvokuti dzimba dzavanhu dzimire. Tikatotarisa the almost toti ruzhinji kana ruzhinji hatikatarisa ruzhinji rweZimbabwe imwe misha iri kuparara but paine michato. Major Street haagone kutonga muchato unotongwa kuno kuchivanhu ndoti ndisite takazvigadza nditsvara ngetichivatsananga kuti aiwa hamungaparadze imba nekuda kwokudai so. Saka ndinoti ruzhinji rweZimbabwe mashoko aya kune vanokwanisa kuda kubatsirwa tsvagai sekuru mubatsirike nguva ichapo. Sekuru, tanzwa kuti munoshanda muri kubhelvedhiya ende vangamitaura kuti vazukuru vanokwanisa kufona. Titaurirei nhamba dzinenge dzichizofonwa nevazukuru izvo zvinoti takadzinyora isusu vanhu vanogona kuzofungidzwa kuti tabiridzira. Nhamba dzinofona i078 461 4908 078 461 4908.
Atizo zvakare kuti makasununguka here kuvapa iri address yekumba kana kuti vanotanga vafona ipapo muzovapa address yekumba. Ndakasununguka kuvapa asi chandotarisira chekuti sekuwanda kwebasa munhu akada kuuya afana kutanga afona onzwa kuti sekuru ndiriko here ndikuti vazukuru vanenge vakawandisa vanoita kutobhuka kuti vakwanise kusvika papi ipapo kuti unogona kuuya uswera the whole day usina kukwanisa kupinda. Saka anenge achida kuwana service andofona obhukwa onzi uya. Reka ndikudzosere kumashure mbichana tidzokere panyaya back to sender. Ngatiti upenyu hwangu inini hausi kumira zvakanaka ndauya kwamuri mandoziva ndizvozvo ndobva ndati back to sender. Ndaita back to sender iye munhu wacho haazonotsvagawo here kuti ndio zviripo izvo oita futi back to sender kwandiri yoramba yangu back to sender back to sender. Kubvunza kwako kwakanaka muzukuru kuda kuziva right. Zvazvinoita manje ndezvekuti iwewe wauya uda kugadzira go back sender enda kugadzira go back sender yaenda kwai zvawada iwe kutaura go back sender kana kuti munhu enga apfuure kana kuti ngaite sei ndo zvinogadzirwa ende isi tinogadzira go back sender yekuti hapana chinokwanisa kuzobackfire chidzoka kwauri iwewe. Ndoti pa go back sender hapana iwe chaunobata ndini ndinogadzira iyo hapana chako chaunobata. Saka kuti uyu azoona kuti iwe wamutira chakaipa hapana paanoona napo bozi iwewe hapana chako chinenge chabata chabuda mukati mumaoko ako. Sly Media TV, building bridges.